aiwa nungo dzinoparira. I just want to tell you this. Nungo dzakaoma. Nungo ndodzikuita kuti mufungoti maybe munhu angotravela kawani kupinda muchina atosvika akutodzoka akutokudzidzisai kuti handei kuchina asi kana handei kuchina akutoziva mafactories muchina. China yakakura vanhu vamwari ende iko kuri kuendeswa vanhu kuGuangzhou atori ma-third party most of them manufacturer chaanenge ari kana kuimwe province. China ikakura zvekuti imwe province ndekuno kuHarare imwe kuSouth Africa iri kutogadzira bvudzi racho. Muri kunzwisa akukura kwaita China. Panguda zvekichenwe zviri kutowanikwa uko kuGweru, uri kuda zvehardware zviri kuwanikwa uko kuKwekwe. Uri kunzwisa. That's how big China is. Ende zvekundinakidza is munhu angoenda akawana tsika paGuangzhou kuti guys noenda kutsise kuna muchina ndiuze kutenga munongoti pafi yangu. But research vanhu vaita here. Vakomana ndakatanga China 2023 first time yangu. Ndikagara iho 2 months. Ndichonota zvandiri kuona sinyori. Pane imwe mari isingamake sense muChina. Pane mari inomake sense muChina. Pane mari yekuti iyi ngaingotenga zvayo mapauchi ishoma. Kwete mari yekuti aiwa iyi ganipinde mawiki, iyi ganichipinda muequipment, ganipinde mumachinery. Ndizvo zvinoita China. But zvinhu zvakanaka. Rambai muchibirwa nenungo asikana but kune vaya vachada kufunda. Vari kuzoti handina maybe mari yetiketi yekutozokuenda kuChina but I need to learn kuorder ndega zvinhu zvichisvika muZimbabwe wega. Ndikuda kuitira zvese. Wona wozobirwa wozodzwa zvinhu kusvika. Why? Because une nungo. Iwe nenungo dzako siya pasi uye kusemina. I'm hosting seminar on 29 August date tanaro. Tukuita panonzi pa Ibisinia if I'm saying it right, correct. I think ndagona. Muna Prince Edward na Lizard. Ngona uchibva kuna Alex Sports Club uko uchingokwira Prince Edward unoona Lizard just by the corner pacho ndo patiri kuitira mu Milton Park. Uyai, why? Because iwe udzidza. Now ukada kuzotsvaga hako rana, it's now up to you. But knowledge wanayo. Wakutoziva kunani kwa chinhu. Zvatonaka zvekuti ndi contact kuti wakutongodza rana kuti no bata munhu uyu. Ena anonditira quality check munhu wandinainde uyu. Ndoda kukudzidzisa kusosa wega wakagara kumba kwako. Nungosiya. Uri kumba kwenyu dzidzira kuti unoona sezvi. Ukundodza kuti munaenda kwaari muChina akutoziva kuti konese China akuipedza imusanyeperi mudzidzira kusosa. Sosa urimo muZimbabwe. Sosa wega sosa kana wazodecide kuti wauda kuendawo nemunhu aiwa ya choice yako asi knowledge wanayo fundo wanayo from machinery kitchen wenda akakutsvagira maprovince azvinowanika nyengo kuti mukagona muGuangzhou it's up to you guys. Ziya kuti wasvika muGuangzhou tokwira speed train yako wakutoenda kana kuShenzhen uko ngwarirai ndozvada kuudzisa. So please come through varume vakadzi uyai titaure uyai tionesana and I'm going to partner with some of my shipping agents that are here in Zimbabwe. If you're a very reputable one also you can also talk to me Mondibata mouya kuseminar futi mutsamangurira vanhu nyaya dzeshipping because ndo pari kupisa pacho and ndokudzidzisa ma-applications ekuita just by your phone kudai unososa muChina mobile phone wakadai wakazorora undokudzidzisa zvese uyai 30 mari chete kana uchida hako kugeneral vachidawo VIP vaitombokuti kuti pangu munonazondibvunza zvakakwana mungobvisa iri 50 mari. Tengai ticket now. Handisi kutengesa ticket zuva racho. Ndichatovhara vanhu vangu namba ikakwana aiwa togumira ipapo handingazopedzi vanhu vese. Tenga ticket izvezvi. Kana uchiri mutown enda paShasha Mall ground floor shop B11 wosvika ipapo paShasha wonyoresa zita rako siya mari yako. Kana ticket risati rapo unonyoresa zita musikana chanobva toziva kuti ndasiya zita then panhamba dziri paflyout rapisho ndasiya mari paShasha Mall B11 ground floor zita rangu ndiningi tokuisa muguest list redu. And then kana uri kure kunana 4th uko pane patine sport yedu uri muna Robert Mugabe pakati pa 3rd na 4th opposite Best Bets pane inonzi Kela Mall pamba shop yangu yakudhara. So wasvika paKela Mall ukwira upstairs dai kusala unotsvaga Bela aripo ari matickets musala unokwanisa futi kutosiya namba dzako nemari kana anzi Bela hapo unoona unonzi Mayashi wotuti Mayashi ndane mari yangu wotora futi picture undiratidza kunamba dziya. Vanhu singade kufamba vaya vanofara zvekuti unoita online iko cash number ndinayo senda message namba iko cash senda and so senda iko cash yako isari ma charges waisa ma charges ivo wasane zita kunamba dziya kuti hello ndaisa mari yakati ndinonzi ningi asikanaka weitimbosangana weitimbokurukurai muchapfidza nekunetsana nevanhu vemarana muchapfidza nekunetsana nevanhu vari kuti handei kuChina vachingozokuvharai muchiwesta mari dzenyu musati mane fundo rinoitwaje. So paunozoenda shamwari yangu wangwara kune vasina mari yekuenda it's easy now kungosvitsa zvinhu zvako muno wotolenda ende ndichakupai manumbers futi yemasuppliers andinenge ndinawo. I can't wait to see you. Tenga ticket rako timbokurukura.